Chico, chini. Chico, urumwe. Ni icho chirume chipi ichi. Utochura chiti. Charume here. Uigonye ndopongo yemaburu amborumi zvinokubadza. Apo watori tema kare, vatemeka iro. Ndirume wena. Waterera chikafu charo zve. Asa rumwe watorera chikafu charo. Torura chiti. Ngandirume zve. Amanda zvekuti anzungwisi dzazarisa. Asina simaisa mazikuru kai. Kozipoto ndo zikuru racho. Kwala riripizi remabato maviri ai. Iri ratikazoyana roro randaishandisa kubasa iri. Oh, kodarika riya. Samoto darika tazijompi. Vanhu vamwari kosaka vanhu vakati ndibikirewo nzungu mutitengesere munoita. Mozvida. Vazvitaura vega hapana mwana anoti hanzi todawo nzungu dzakabikwa. Atiki dzotori smart. Dzine soto watesa salt apa. But zipotura doko iri. Dziripo dzimwe dzakatogadzwa dzakabikwa. Saka mamanda futi ndo speciality yavo futi iyo iyi. Yenzungu idzi dzekubika idzi. Ndakandisina mbokuratidzai guys. Vachatotapudza dzimwe. Saka tsanangurai mama pabusiness renyu munoita sei panzungu dzamunoita? Ndada zvebusiness apa ndikuti zvangu kuti vanangu vaje. Kungotora nzungu dzakati hadzisi nyoroka idzi. Nzungu dzakaoma dzakabva kumunda. Saka ndinongotora nzungu dziya ndobhoirisa dzombogara kana kurara dziripo kuitira kuti munyu upinde mukati chamushamu. Mwana ndaisa salt. Azvina magudo. Imvura. Saka dzokwata dzoswera dziripo. Dzokwata dziri mangwana. Asi gwende guno lese anenge achidzida kugara maisa maorder in advance kwakanaka, but this time handifungi kuti vanogona kudziti vadzipedze because poto yacho idoko. Aimbozviona idoko number 1. Number 2, saka munema kuti lese kana muda kudzibhadhara modzibhadhara, asi pavanodzoka ndo pavanenge vachitanga ndovatsvagira zipoto ziguru voita zvokubhoilisira nzungu idzodzo kana kutogara nezvi50 zviviri zvakabhoiliswa. Varipo vamwe vanoda idzodzo dzekubhoilisa idzi. Vamwe vandakaendesera dzemakanda dzavaita nzoda dzekubhoilisa. Ndo dzandoreva. Saka varipo vanoda nzungu dzakadai so idzo dzavarotogadzira idzi. Isi ndo dzataenda nadzo kuchikoro. Washington ndo dzando vachitosvika vanotanga kuita this. Namukuna dhai. Ini ndaidzida kare but ikone nenyama mazina angu ari kunondirwadza. Arikambichana ndotomira. Pane dzakabikwa na washakaisa mazisouti anochena kakomplaina. Soti yakawandisa. Saka mama anda futi zvekubika ndo speciality kwandonyatsoziva futi uko. Mama anda zvekubika nzungu. Izvi anozvigona izvi. Zvekuti zvebusiness asi zvebusiness kana muchizvida mondiudza, but izvi this time hamuchagoni kudziwana because dzinoti dzadaiwo dzaswerera nditi dzinozonikwa kana 3 days kuti dziome. Saka kana muchidzida nzungu dzakadai dzine salt dzakabhoriswa dzine salt, please let me know tikakuitirai. Asi nedzichimubhadhira pamusoro. Guys, for the people, ngatinotsvaga kuti tingaona mabura here. Nangwa tikaona ekera. Ichi chinhu chakaipa zvacho ichi. Vaisa chi? Andi zvirimoni. Hendi? Haisi very soft here kurya. Zviyo makusaise ndopa zvapurwa vachipedza kupura kwakumborudza zvichidai kuuya apa vapedza iyi hundi yese yamunoona iyi vapura hundi yose yodai yoenda ukoko kwe
zviyo izvi zvine mataipi, kune zvitsvuku-tsvuku, kune zvichena, kune zvepepo, kune zvakacheneruka. Nguva zviyo hamunozviona. Saka ndo zvamukuona izvi. Itoona nestage by stage. Zvine stage zvorwadza. Saka ese marara anotofanira kubva. Wozorudzazve apa. Haunorudzurura rudzurura. Ndokuti zvidi zvichene. Zvinorwadza. Yeah, because every day ukabudisa wekera ndio makoto amuchazodzokorera futi uko. Api? Uko. Izvo zviyo zvisati zvazva. Wamusati mazvirudza. Asandapedza apa. Mapedza moisa muzvi50 zvedu. Pesa muzvi50 zvedu. Iri kubuda hayo. Asi zvabuda. Matombo auzombo mashaiwayo zvasi ngoti matombo azoshaikwa zvasi sezviyo obvious nekuti pakuzosenga pakuzodii pakucheka apa zvimwe zvezvadonhera pasi zvona se apa nitokomaona zvako matombo ndokui zvadonherawo pasi muchicheka naitoti vanhu vaitanzwa hakusati kwane zvimushini here zvinopurisa hakuna kwaifana kuinventwa mane zvimushini zvokungoti kungosvika uchisa zviyo kupurisa hakuna Sharon. Kutongorova dande nemavoko ndosaka zvifana uzodhurireiwo vanhu vamwari but anyway hundi yese iyi yose hundi yese iyi regai timboenda pamaburi apa mboona kuti tinohwina chii papa kuti achokora asambochera maburi saka totoya kuna mhino zvandichaekera iri guys weiwe hamba muchichera tokamachera tatisagurikira first time yangu machera handidi kureva nyama rakakura chiko chii chiko rumwe ni icho chirume chipi ichi totochiuraya chete charume here uigonye ndopongo yemaburu amborumi zvinogwadza apo watoritema kare vatemeka iro ndirume wena watorera chikafu charo zve asa rumwe watorera chikafu charo touraya chete zvingandirume mombe dzirya maburi bozama kuona kuti apa tikaketa-keta tikutomanyirana nemombe nemakwai ari kuda kuzama kuti achere naye ari kuchera nemashoka sambotanga ndamboisa akati kurei maomega then aya madoko tichazonoselekta utoko ndofunga because pane customer yedu ye ari kuda right tapedza ndo mamwe maburi apesira iyo tonoisa musaga kerebu tawana makera mazhinji akadliwa nemombe nemakwai tatorisana kungoti foni yangu yanga ichinetsa katenda kuradzai ndichimaisa nemakwai pano panobuda mugomo 1 ndofunga wemunhu ari kudzida vakanonoka kudziisa pamberedzi kumba hazvichadi ndo zvandaiziva ndingati handimbotoruki zvimwe zvimutsva ndichiuya kuvhuka wotorawo serimwe ndokutora zvimamwini so right gaindimbira kukundiratidza ndovabura edu aya atakohwa nhasi pane munhu anoda mugomo ipapapa mamwe acho akambokohwewa uye waisa mamwe umwe ndigotakura right. Hamuona.